timu yangu ndepi mukuda sei tadzoka futi zviri kupisa na skimbo zviri kupisa timu iri kukupai charamba chikokupai pasachapinda pana zviri kupisa panhasika mungoboyo subscribe kana masubscribe kudhara makanyanya ndima love ndima like stage madam comment section muchichikodzo mafungiro enyu panhau dzatinge chikupai tichifamba sei right chipinda panyode kuchanga kuna nyaya yanetsa ya Pokelo zvosvika pakutaura iye kuti azvona vakadzi vemuZimbabwe haageze aizvagumbura vachinzora Zimbabwe kuti izvo internet yese iri kupisa pane zvino zveso vamwe ndongatora tanza apererwa nekuita mablue movie chichichichichichi changoratidza post yacho anga achitaura izvozvo zvaPokelo sadaro vakadzi uri muZimbabwe maybe you are talking from experience but zvisina chifambire papo mukoma waPassion Java azoburikira kuzotaura kukumbira regero azotaprate paside azotaureka kuti amana nini ndikutambura amana ndibazirewo saka ndozvonere mega mukoma naimboonere wachimboganza chituka vanhu chichichipa nezve zvazodzoka manje amunhu kwaye ndonere mega murume mukuru akukumbira kuti aiwa ndikutambura ndikuchengetwa hembe chichi saka zvozvondere mega wasichi Passion naye chakamuregerera chichipepa saka I think chakuye chafishendeka akuzokumba kuna mama because chembera kudzoka kumba kuna mama urume mukure zvinzwire mega andina simbo saka pane zvaroda kuti taurirawo zvino 2 Lashani ona ka boss Lashani ndikutambura aizi ndo hama dzangu dziri kutombondiona handina kana kugara ndo vari kutondipa chikafu nekundipawo zvavapane sheti ndakatotenga ndaitengerwa na sisi vangu ava na moms vakatongofananawo namaybe but maybe chaicho havana kana care pane care andikupiwa nevatoro muno muSouth Africa sheti yandikapfeka iyi itori nyowa nesheti yandikapfeka iyi ndatotengerwawo sheti tikanzoni ano kuti uonekerewo vari kundipa chikafu vari kundipa pekurara saka ndiri kuti itai madhiri anga tataurana nayaka ava ndo mawitness hatitika vari kutoti aiwa no at least pachichemo chada ungopiwa mari wangu unobhadhara rendo kutora zvinhu zvako then izvi zvekuti live hazvindinetse ndozvita 2 minutes 2 seconds hapana nyaya da mangondionawo kumana kana mandiona ndoita sei ndinonzwisisa Passion is blood, Passion is my brother, we grew up together. Lashani ashi tichiti pana Prophet Passion Java vedu vangauchingomhanya nenyaya yemalambogini avagini mpe yakatengawo hakutoramba chifaya mashots vazvinopindura paipaikachakamboisawo imwe apa vazvinopindura kutora chaivagini mba namari ndokuti mungopfinzwira mega Prophet Passion Java chichitaurira vega zvinzwire mega godo randinaro indandite godo inini ndinoresponda kuti ndifadze mafans angu twaba mufamily ungandirekopo nemotikari yanga ndinayo for 2 years onotedzera mota yakadaro baba kuti wozonzibwa nditorera chimuti uchitedzera mota yangu azvimeke sense ndiri mbinga iro zimonya uri kuruoneri zi heavyweight aiwa ndiri heavyweight wemachuwa baba iro heavyweight champion Silipas atchesa waya baba takapfuura level rekuisa Silipas waya iro Simonya iro udanjera zatambe Simonya baba zatambe Simonya mimi mnemda ubaizwa mafans emukuru anobhaizwa hanze mukuru anonyarara ataura kukwata iye chokwadi anochiziva kuti ichi chinorema ichi hembe dzangu chete hembe chete kana une nharo tsvaga any Gucci store kana une munhu unoziva Gucci mufonero obva tsvaga account yakanzi Panganai Java hainonzi Passion because ndashandisa ndakaivhura nechipassport cheZimbabwe kudhara obva atarisa kuti account iyo yakaita sei inorema account yangu inini yokuti ndikatengesa hembe dzangu chete kandotenga kamota kanyowa ndikatengwa nemukuru hembe chete saka kuti kombeya nevanhu vanongombeya hazvimeke sei saka musanozvasongobva kana chaks pane zvinombogumira ipapapa handiti tosangana futi muchikamu chikuchera chikupisa chechikokupai keep on subscribing. Waimbotamba kunge benzi nasi uno warongeka mukoma.
vachikutibvira kure nhasi uno makuerere. Pindai tinzwe sokoimi, pindai tinzwe mukanya, pindai tinzwe horomba, svikai tinzwe mofu, svikai tinzwe shava, svikai tinzwe mukauru weye. Nhasi wedu wadadisa mukoma, nhasi wedu wadadisa nhatsi. Uri kufamba nebenzi, waimbotamba kunge benzi, nhasi uno warongeka mukoma. Vaimbokuti ure kure, vachikutibvira kure, nhasi uno makuerere.